Hello viewers, hello listeners, hello everyone. Thank you once again for joining me on T-Maps TV. Please don't forget to subscribe if you're coming here for the first time. If you're regular, just do the usual. Please like and comment. Also share our video so that others may as well see what we do here. Because what we do is to give you current affairs in real time. So yes, I just received a comment from one of my most, should I say loyal seems to be a bit overzealous. One of my top supporters, top fans, and Nevanji. NG. She says it is only each and every day we have a story, either more print media or more online media. It will tell about sex. It seems this is the order of the day. Sex here, the order of the day. She knows it, Shaka Siana Siana, but sex. Shaka Wandi Samungwa, you know, in the MST, ladies and gentlemen, Twitter Nyama issues are wonder. Probably 3 or 4 are involved. My infidelities. Anything to do with sex, even to the extent of bestiality. So the story that I have now, the issue that I have, Yaitika Mugutare Bradfield rather, Kopula Wayo, Inyaya, Yemskana Webasa, Abati Kidswa, Akarara, Achipezera Zemurati, Pamanawa Bosi. It is said kuti Wanawa Bosi Uyu is only 10 years old. Chitikirechi and Chitikira ku Bradfield. So I have got here an article yenda forward dirwa in ndikazi analyze and ndikazoona ndikazoita research kutsvaka kuti yes, it's there out there, it is there. Zviriko zviri kuzivikanwa zvazara pa social media. Hanzi mapurisa ekuBulawayo asunga mushandi wemumba ane makore 20 nerimwe ekuberekwa kubva mudhorobha reBradfield achipomerwa mhosva yekushungurudza mwana wemushandirwi wake ane makore 10. So this is what I have said over and over again about the laws dzine chekuita nenyaya dzakadai. So kuvakadzi, this incident, kana ari mukadzi ari kubata mwana mudiki, it is called abuse. I abuse andia. But if it was vice versa, yaita straight white to charge kwa iyo nekubata chingava chibaro. So ndonyaya dzirikuitika kuti some the laws are more equal than others. Mamwe acho there is partial application of the law is not really fair. And ndikanze muchinyorwa chetwitter, mapurisa akakurudzira vabereki nevachengeti kuti vangwarire vanhu vavanosira vana vavo sezvo vamwe vacho vari kushungurudza. So it is talking about abuse yevana vanosirwa vanhu at the hands of mamidzi. Mamwe anorova vana, mamwe anonyima vana chikafu. But this is another extent yatabva taudzwa, yatabva tazila. Uyu aitoita zvekurara nemwana wabos, and of which to make matters worse, mwana wabos wacho was only 10 years old. Zvinopinda mupfungwa dzemwana, zvino anogona kukura nazvo. Mwana akatozonetsa kusvika pakuti anenge yatingatiyo pachirungu sex addict. Ndo zvinhu zvacho zvinokonzera bozi. You are exposed to those things and unenge uchimanikidzwa zvoni. This is what you do kana uchida kudai. So saka ukakura unazvo mupfungwa, the resultant is newe wacho unogona kukura uri munhu anotadza kuzvikontrola, ukazoblemwa kana kubatwa nezvirwere. So it's not good. Kana kune if they are vamwe vangadai vari kuonawo beat, unogona kungosiri made, but unogona kunge uri an elder lady ari kuita the same kuvana vechidiki. It's not good. We should condemn it with the contempt it deserves. Hanzi mapurisa ezetarasp anokurudzira vabereki kuti vagare vachiona vana vavo vachitamba uye varege kuvasiya nevanhu vasina hunhu nekuti vanogona kuzopedzisira vakushungurudzwa. Izvi zvinoteera nyaya yemhirizhonga yakaipisisa yakaitika nemugovera kuBradfield Bulawayo, uko mukomana wechidiki akabatwa chibharo nemusikana webasa ane 20 years. So mapurisa ari kuongorora nyaya iyi zvizere. So the resultant is panoitika mhirizhonga pakadai. So of course bosi vanenge vakunetsana nemusikana webasa kuti why are you doing this, why are you abusing mwana and stuff like that. So this is just a warning to each and every one of us, vabereki, zivai vanhu vamunosiyira vana. And kune vana, don't be exposed kuzvinhu zvinenge izvozvo andika. And also kumamedi nevamwewo vechikadzi vangadai vachizobatwawo nezemo rakawandisa, please zipengerai kwamunoziva, zivai kwekupengera, zivai kwekuenda nebhiri renyu iroro. Please musabata vana, musashungurudza vana. This is what just here for now. I just want to say thank you all so much for subscribing. Thank you also for sharing this video so that others may see what I do here. Anokuonekai nemufaro, ndini wenyu Honorable Madiva.